kwedu naMhanduwe tauya dzanyasi nhau iro zuwa rochigumi noshanu mwedzi uno hwakakunguru. Wari kunyoresa mapepa okuzvawa pabodzi bonozvitupa waripo papuraimari yopamanhemba, papuraimari yopanyakabau nopapuraimari yopakatsukunya. Endai ipapo kusvikira musi wechina wanenge wari panzvimbo ibodzi. Zviri munhau dzanyasi tiri kutandawo kunyepai kuti okwedu wasangwadzi spiwe kachidza mapfumo wanoita Kanoi wanyaya broadcast padandemutande Facebook nopa YouTube wanenge waina Dominic Benhura gamva romandiriri wanenge waripo muso sondo uno. Endai diko lingana naye mugombwa achireketa zvaanoitazvo idi zvisvinu. Tiri kuramba tichindokurudzira nawo kwedu kuti tiite tusvinu twakadari. Chamisa wagoburitsa nyasi kuburikidza notsamba yawanyora kumukuru weparamende wachireketayo kuti waisa wanhu hwawo kuti wagoringe mapazi ehurumende akasiyana siyana. Waisa wanhu 16 ipapa zviri kutonakidza, asi wamwe wagonyunyuta kuti paribe sei kuisiwawo wakadzi wakawanda, asi mudare weparamendemo mutoribe wakadzi wakawanditsa. Wanoreketa makwai ndo wabva wati payata yabiya chana jobosikara agota yabiya che wamwe warimo mudare weparamende, asi hwiba Chamisa waisa wanhu hawa kuti ndio wagoite, nokutoti wari kureketa kuti bato rawo riripo ba kuti wanhu wese wagoboye zvigaro, nokuti wanhu wese wachaboya ba zvigaro pane wanhu wese wanenge warimo mudare weparamendemo. Zeki yagokurudzira wanhu kuti waende koringa gwaro rokuvhota panenge raburitsiwapo kubva musi womuvhuro. Wagoreketayo kuti nzvimbo dziripo dzese dzinosvika zviuru 10 dzo nzvimbo dzavanokwanisa kuenda koringa kuti mazita yawo nonhamba dzochitupa dzakaita chere zvisvinu mugwaro rowavhotiro. Idi tiri kukudzira naMhanduwe, endai moite zviite zvakanaka. Wamunangagwa wavhura zviri pamutemo umba inovhenekiwa wanenge wapfa pabodzipo nokuitiwa tsvakurudzo kuti wapfa nei pachikoro chofundo yepamusoro chopa MSU. Aiwa, tiri kuti makorokoto nozvaitika zvii. Mumiriri mudare weparamende ariwo batoro CCC nyakusungiwa jobosikara agonyora tsamba yarwadza nokuvhundutsa wazhinji, achigoreketayo kuti musosondo uno wanhu waite kumirira kuenda kuti #justice for more blessing ali wachinamata kuti wakamuurayawo aiwa waboyeke zviite zvakanaka. Heno kuti zvichatetekewa chere, asi ndo zvaanyora. Ari kukurudzira wanhu kuti wareke kugoora mwoyo nozviri kuitika asi warambe wakashinga nokuti magumo waapadhuze. Kwai kuno mumwe mupurisa anonzi Forward Mashonganyika nemakore 37 aendesiwa kudare dzimhosva nonyaya yokutsakatisa wanhu achiwaendesa kuwanyepera achiwaendesa kunyika yeOman. Kwai munhu uyu newabiya chewatatu wakagoita zvokuvhura gurupu paWhatsApp kuti wanyepere wanhu kuti wachawapa mabasa ari kuDubai iwo wachiwaendesa kunzvimbo yeOman. Wasvika kuOman kuya aidi kwakutoisiwa zvese kuitisiwa zvese zvinotohwadza. Watatu wawo kwai watori munzira ipapa kuti wabenhutsiwe kubenuka kunyika kwedu uno. Aidi pakaita kunyangariwa, dai wakagomupfikira mujere chaimo. Tiri kufara kunyepai kuti kuno kambani iri kutanda iyo zvepadandemutande noruzivo rwemakombiyuta inonzi Vax Global yakahwina mari inoita zviuru 250. Tiri kuramba tichitenda $250,000. Kwai mari iyi wagoipuwa neinonzi Kofi Annan Award. Aiwa, tiri kuramba tichiwatenda. Kwai wakaitanda kambani iyi ndi chiremba Integrity Muchechesi na chiremba Tsitsi Sifiali. Aiwa, tiri kuti makorokoto.
tolinga dzomutambo Zimbabwe noNetherlands kwaendo dzakwanisa kupinda kumutambo ICCC yopanyika dzopasi rese yomutambo yoma-T20 tiri kuti makorokoto pokare. Ipapa pokare wakadzi wari kutamba mutambo cricket wakunda chikwata choNice ku India kwavari kutambira nomumhanyo inoita 40 tiri kuti makorokoto pokare. Zvanga zviri kufadza izvi. Tiringe dzomutambo yonhabvu iri kutambika sondo rino mangwana kunenge kuchitamba ZPC no Cranbourne kuKariba, wanenge wari kutamba Bulawayo City no Tenax kuBaba Fields, Ngezi pabodzipo no Makepekepe kuBaobab, Harare City inenge ichitamba no Triangle mugomba, Hwahwa ichitamba no Boso kuAscot, Manika Diamonds inenge ichitamba neOrient kuvhengere. Musosondo Bulawayo Chiefs inenge ichitamba neChicken Inn kuLuveve, Dimbare ichitamba no FC Platinum kugomba, Black Rhinos ichitamba no Yada imo muvhengere. Endai kolinga muchionawo dzamunofarira. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Waramaposa muSouth Africa wari kuramba wachizunziwa muti wamira pauri, asi iwo wari kuramba wakabatirira. Rekai tigoone kuti wachagwisiwa chere kana kuti wacharamba wakabatirira zvikasvika pakukuwa. Nyika yeNamibia yabisa zvese zvirambidzo zvinochokuita nodziwa mupengo kureketa kuno. Wandosiya basi kuti wanhu wese vanenge vachipinda munyika wanofanira kunge vachiratidza pachena kuti wakabayiwa kamushonga kodziwa mupengo. Haidi zvakatinakira wabi yedu, heno kwedu kuti zvichaitika orini izvozvi. Kwai Kenya noSomalia dzabvumirana ipapa kuti dzichitandisepo kare kutengeserana howe. Ipapa apo kare wagoti kana nondege dzanga dzisachabhururuke kuenda kubva kuKenya nokubva kuSomalia dzakukwanisa kuzviita. Tiri kuti makorokoto dai zvaramba zviinda mberi. Zvahwadza nyasi paburika masoko okuti zvimwe zvikwati zvemakombiyuta zvinozikana nokuti matablet zvinofanira kusenzesiwa noapwere wari kutanda kuenda kupuraimari giredhi yokutanda kuKenya kwai zviri kuboeka kuUganda zvitengesiwa. Idi uori hunoita kukuwadza vanhu chaiko. Heno mabi angu kuti zvichapera sei. Tiri kuramba tichindoshuvira kuti zvireke kugoramba zvienderera mberi. Umwe muzvina mabhiriyoni Bill Gates kwai agoti achapa mari yomabhiriyoni anoita 20 mari yokuAmerica kusangano rachero Bill and Melinda Gates Foundation kuti waingidzire basa ravari kuita. Aidi wari kuita kudada nawo mabhiriyoni ya dai wandotibatsirawo kwedu no idi zvaita zviri nani. Nhandare dzondege kuBritain dziri kuita kusaya zvokuita izvezvi. Vanhu vazhinji vari kuita kuramba wakadodoka wakamira mutsetse paribe kana vari kubatsirwa nokuti wari kuvabatsirawo ndo washoma. Tinowanyepa nguva dzese kuti ngavatipe mabasa iwo vanodaba. Ipapa wakaita kusaya zvokuita nokuti nhandedzi dziri kuramba dzakaita kuzaritsa vanhu. Heno mabi angu kuti zvinombotekaira sei ipapa. Munyaya yekugumisira, nyika yeZambia yaja chikwata choSenegal kuKosafa kwavanga vachitamba. Waakupinda mutambo wavanenge vachitamba wogumisira mutambo weKosafa iyi pavari kutamba noNamibia. Aiwa tiri kuwashuvira tusvinu wabi yedu dai wakatohwina ipapa nokuti ndo wabi yedu ka waZambia wa. Tiri ipapo mabuja tagumira pano kosondo rino. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, tobayana muso muvhuro.